Pepper inini I think they don't got the ability andoziya ina ano muZimbabwe mune maripers akawanda but vanospita mabhazi it's one or two andonzisa mwangu Pepper ndakada ngokupanchira iwo kamusambo kenyu maiziya kuti ndikuratidze kuti nyangwe nekumba kwenyu chinotonga zvaitaura zvoti anza zana yangotonge Zimbabwe chenjera tupa uchasvika kudenga uchasvika zanu iriko futi bo chakasunga pasi chakasunga nekudenga raipenga tiri pano pasi muchangopenga futi tiri kudenga hanomboziya saka mukagara makazvibatisa mahana dzenyu inini big up andabvira ndoita mupostori but you know zvandakaita ndakaimba beat remapostori vepa ZCC yekugoko ini yangu inonzi ZCC yangu nechinziziva chikwata chako andika then ndikaisa nemusambo waLeonard Dembo one of the greatest ndagadzira namba rinonzi musha rudziyu usarire ngwere yemani Pepper is like ndaikuratidza mapowers ende wait zvandokwanisa kuita hatisingangotauri kuti ndokwanisa kuda iso iye anoti music irudzi yeZCC handizivi kuti munoiti chii but I don't care kuti muchaiti chii but ini I think ndakati anonzi voice pan ndakaisa voice yangu pachi ndakagadzira hit song anonziza ndakaremixa song yesungura pabeat rekuZCC anonziza fusion ndasana kuti anada kuremixa song vanemba makava ina ndiimbe cover baba because nditoriwo bhuku usingati ujajwe nemakava saka cover nditoide because cover ndiyo yakatoti ndijajwe series saka chese chinonzi cover ndosaka ndichida ndiri pachena ndakangooniwa kunge mhanzo iri pachena weza mwangu kubude kunge zuda riri pachena wangu chichinovanda muzuda kufunga kwenyu mimi zuda ringatozonakidze kana zuva rapakati pakuti vanenge vari kumusoro kana vari mhelikopta anoatozorakureflecta padhaza but nothing chinokwanisa kuhwanda chiri muzuda handikwanisa kuhwanda kuseri kwechigunu ndikatohwanda tadeso ndinda kutodzidzira kupenga andonzisa kasarepe inini I can sing at anything mosquito yakatokwanisa kundipa beautiful names kutoimba as a versatile artist but amuchinje DNA yangu that's why I was stand panotaura nyaya yekunzi reggae nedancehall because ndo music yandoita se yando represent ndo culture yangu ende kuimba mabeats matrap asiri izvo zvinonditi nditenge pamwe neniwo ndiri kuda kunge ndiriita hip hop aiwa ndidangopedzera vanhu chete kuratidza kuti aiwa isusuka hakuna musaradhano achipa beat reduka obva tonzi aiuraya sezvezve havazvigoni ende makati hande kusaifa I can kill any rapper